Kuti Zimbabwe ayaunza zveexposure netivu rekozwa aiwa reexposure masecrets esemzanupf achiti aiwa panguva inoyi aiwa idimnangagwa atori stressed idimnangagwa atori stressed nezvavakuitika aiwa mumidlands zanupf zanupf emidlands achiti aiwa mastructures ayo haasina kumira zvakanaka nokuda kweinformation yakaliga sara muendera mberi nemashoko aya nokurudzira ivo subscribe olike otita on the bell icon tombochona maupdates anokupa pano paZim News 11 nekuti Children of Zimbabwe War Veterans Association kozwa aiwa maovhesi anowe achiexposa nyaya iyi vachinyora paexcendo pavo vachiti factionalism rocks zanupf midlands ed is stressed about it team muda accuses lari mavima of leading a team general orchestrating muda dismissal and dating one of the female mps after a love message mistakenly got in a zanupf group team lari accuses owen of being bully and violent ndomashoko anoya achiexposwa nevanhu vekozwa panapa vachiti aiwa nyangwe naed atova stressed nekuda kwezvavakuitika nauya anotonzi lari mavhima ari kulida team general sezvamongoziva mashoko angofambiswa mazvano achinzi aiwa team general team ringe riri kutevera anonzani vp chiwenga vachinda against president emazodamudzo mnangagwa nomashoko yachitaura achiti aiwa ed mnangagwa atova stress achazivi kuti zvichafamba sei nokuti aiwa varitoona kuti uyu lari mavhima aka akutoteerawo team general tiudzei munoti kudii pamusoro wemashoko aya pinda mucomment section medu munzi mafungiro enyu musangana nosubscribe ulike pamwe tinaon the bell icon tomashona maupdates andokupa pano paZim News Live.